Pamusoro ndakanateerera nyaya ya sekuru Thomas Mapfumo Mukanya paitaura baba kuti vanoregera kutora mota dzaukinene. Inoona sekuti Thomas Mapfumo vari right kana vasatora mota idzi, because unogona kuzvisondedza kapa vavengi vako usingaoni, nokuti ivo vana ukinene vacho vanenge vanonzwanana navanhu vezano, ende waMapfumo hazwanani nevanhu vezano. Saka ndinoona vari right vachisatora mota dzacho idzozvo. Mota dzacho hadzitorwa nebasa, bhazi dzinoshamisira nadzo, because vachitaura kuti vanhu vanogona kungotengera vanhu mota, but kuZimbabwe kwacho mahospitari, migwagwa zvakatosakara. Pangosiya ipapo vana Simisi ndipapa, hapana nyika inoenda mberi, zvose zvangobvaruka. Mnangagwa wacho unongotarisa mhuri yake chete nemararamiro yake, kungopindira umbavha chete mugavhamende, hapana zvavanongoita, kungotsikira vamwe vanhu